Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva kupindana kwemazuva asi chiri kurwadza pakufamba kwemazuva misodzi misi nenguva paya munotondera tiri kuhwedza tichikupai nhau yemwana ane 2 years akashaika asiiwa pachivanze. Mwana akangonyangadikana nhasi paane about 3 months mwana haasati awanika. Pakave nekunangana mumhuri asi chokwadi ndechekuti mwana haasati awanika. Takazoenda kumhuri tichiti aiwa wakatoda kukuunzirai anokubatsirai vakati mirai tinoda kumbotanga tanzwisisana pachedu. Naizvozvo vachiri kunzwisisana asi hatina vimbo yekuti pachiende kutsvagwa kwemwana kuchiri kuitika. Iyo yotosiya munotondera nhau yekumarondera kuMelford yababa Zvakare vakashaya mwana wane 2 years. Yakanetsa nhau iyoyo. Mwana azoonekwa azodai akatsvagwa mwana iye nanhasi mwana haasati awanika. Kumapostori vari kuenda, kudzin'anga vari kuenda asi mwana haasi kubuda. Nhasi uno Zvakare ndo nhau yatinayo. Nhau yemwana ane 2 years. Chine vana vane 2 years. Asi nhau yadeya nhasi inenge yakuda kuti pamaleads ekuti chii chiri kuitika kuvana ivava. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Asi tikatarisa nhau dzacho dzese dziri nhatu, tikatarisa yekuhwedza at least mapurisa akaisa maximum effort, vakaenda nembwa vakanotsvaga mudzimba vakaita sei vakaita basa ravo. KuMelford 0. Takazosangana takakupai video mapurisa avapo aine icho neicho chaaita asi effort yacho was close to 0. Nhasi uno vanhu vari kuchema nemapurisa. Chiko naive mutemo Shantiyo anova ndiye mwana wangu akashaikwa pano. Mashakiro akaita mwana wangu pano, ndakange ndiri pamba pangu pano, ndiri pakavhura ndakangu pabasa ndichisona. Ndobva pauya mwana watete takuenda grade 4 akati ambuya ndatumiwa badza. Ndobva ndamuti tora badza riripo apa. Ndobva kamwana kangu kane 2 years. Ndobva kati mama ndoda kuenda natine mimba. Akati hausi kuenda. Kaita nharo karamba kachichema. Ndakati alright tine chitora dress remwana repingi randawacha pawaya umupfekedze. Ndobva amupfekedza dress. Chimupfekedza mapushi zuva riri kupisa. Ndokumupfekedza ndobva tora kabadza kadiki diki kesaizi yake ndobva titakuenda. Ndakati alright. Ndobva aenda naye pamusoro pazasapa pamba paba mukuru mukoma wemurume wangu. Ndo anotomboenda achinotamba achidzoka. Ndobva aenda naye kunotamba. Ini ndoziva kuti ndikamubikira kadya akaenda kunotamba kwayo kumatu. Ndoziva kuti uzoona udzoka kubva kunotamba nevamwe enda mboshanda. Asekuru vake ndivo shamwari yavo kana vauya kuno. Ndobva vauya kuma 4 vakati musikana ndinaye uko ndandichitomupa mabhanana zvino atozogumati ndaguta. Akati alright but chege ndidzokerera apa ndakunoenda kurukova ndimbogeza. Ndakati alright. Ndobva vadzokera kuma 5 ndobva vadzoka nguva yekuti vadya yakwana. Inini kuri kuma 5 ikoko vasati vadzoka vakauya maiguru mukadzi waba mukuru ino. Ndokubva vati
ndaona shanti pamuhinga apa aina nyasha vachidya mahingi ndiva ndatovati nditemerewo mahingi ndichitoti maishanti variko here kumba kwavoko handizivi kuti vakapindurana kuti chii namai guru vepambapo vavaifunza ndobva vabvunza shanti mama wako variko here akati variko ndobva ivo vauya kunoku vasvika kunoku vakati ndaona shanti ndakamubvunza kuti muriko here akati ndakati ndiripo handina kwandaenda nhasi ndobva vagara kusvika kuma almost 30 minutes ndobva ndati kwadoka inini handichada zvekudi zvekusona regai ndibikire mwana wangu paanedzoka anenge ane nzara ndobva kuti saka inini ndakutodzokera because mangwana ndoda kudi ndoda kukwira ndoda kuenda unogara kupi vanogara kusouth ndakati alright imi michidi chienda inege nimboita zvekubika ndobva vapinda parodi ndokudzokera pasinei baba ndipo vakabva vauya sekuti kwadoka vakuya kuzodya vari kusvika pano kubvunza kuti ko musikana ari kupi ndikuvati aiwa mamusiya kwamabva vakati handina kumuona saka regai ndidzokere ndinomutora ndobva vakona ndokudzokera ndobva vasvika paba mukuru adhimai ndokuti ko musikana muna kumuona here vakati musikana ari kwamairosina kuzasi kwacho kumba kwaba mukuru mukoma wababa vachisvika kwamairosina ndokune mwana akauya kuzotora mwana kuno vachisvika ikoko vachibvunza ko musikana ari kupi vari kunzi ari kwaadhimai kwavabva baba vakabva vatadzoziva kuti ko ndoti chii ndobva vakona ndokudzoka kati amai ndashayiwa mwana ini ndakati mashayiwa mwana ndakabva ndatosiya zvese zvandaita zvekubika ndobva ndatopinda parodhi ndikusvika unobvunza kwaba mukuru shuwa ndozvavari kutaura kwamama kuye ndozvavari kutaura ndiri kubvunza mwana paba mukuru pandakatanga kusvika maiguru vakaramba vakanyarara nyasha amboonekwa aine mwana kari kuenda kuECD kakaramba kakati handisi kuziva maiguru vakaramba vakanyarara baba mukuru ndobva vati hameno panga achitamba pamuhingi papapo ati ndobva ndabuda kuenda kwababa kwe vane vangoti handisi kuziva aiwa atazomusiya tanga tinaye kumuhingi saka pazobuda ichikwabva azosara pamuhingi ko naiwo wanga uchisiya mwana pamuhingi seiko alright ndakabva tatotanga kutsvaga mwana ndobva taenda kuzasuko kune vamwe vana vadiki kumusha iri kuzasuko ndokusvika hakuna mwana kusvika uko hakuna mwana kwakatongobva kwatotanga kutsvaga mwana kwakabva kwave kutsvaga mwana vhileji rese kusvika rabuda panze kwakutsvaga mwana nematochi ndobva ndati pane musha uri apo ndakapfuura ndichipfuura nepo hapana zvapo vana vadiki vakawanda kamwana karipo i1 kanoenda grade 3 kana kuti 4 waninyatsoziva kuti grade chii ndobva kati nemimbo kakadedzera mwana wepo ndobva kadairi vaunza haiwe chiendai munorara ndakati alright gai titange tasvika kwamai misheki still village rese rabuda vanhu tatsvaga tapedzisira vanhu vangoungana parodhi ndobva ndati imi ngatimbodzokere paamai uyu hatina kupasvika amai piu tasvika ipapo amai piu takaona vakamira padhoo pavo turikuati tiri kutsvaga mwana muna kuona mwana wangu hana kusvika here kuno vakaramba vakamira padhoo vakati hazvisi kuita kuti ndiuye kurodhi ikoko kukubatsirai mwana because mwana muzukuru wangu akarara mumba mwana ari kuenda grade 3 here kana kuti 4 ko muzukuru enyu akarara mumba mwana ari kuenda kuchikoro aita sei kuti mumudaro hazviite kuti asarega ndisi kuuya ikoko ipapo ndainge ndatoneta pfungwa dzangu hadzina kufunga kuti ndifunge kuti regai ndipinde mumba maamai ava sei vari kuramba kuti mumba mavo mupindu kana kuti vaende pane vamwe handina kuzvifunga ndobva tadzokera kurodhi vanhu kwanga kwatove kumapasti 12 kupedzisira vanhu vangoungana vakati zvinotoita sei
vanhu vakabva vaparara wakave kumatumhu, vanhu vadzokera mudzimba dzavo. Vanhu ndokuya kuno vakabva vafona kupolisi. Nguva iyoyo vanhu vaungana parodhi vashaya kuti voita sei. Vakafona kupolisi, polisi yakati ngavatange waine report kwamurombedzi. Ndobva vanhu tadzoka ndokurara. Kuchichena tisatenda kupolisi ndobva tadzika futi kusaidi kurukova kwese kusvika kurukova tichitsvaga mwana kusvika kugadheni kwedu tichifunga kuti pamwe akatirega indiende kugadheni. Takasvika ikoko kutsvaga kushaya kudzoka kugara futi. Takati ngatichiendei kupolisi. Ndobva patsvagiwa mota ndobva takwira ndokuenda kupolisi. Tichisvika kupolisi ndobva tataura nyaya yese zvairi. Polisi chaikagona kuti endai munotora uyu mupurisa wemunzvimbo kwenyu kunoku, uyu Zungundi, mumudzi kuti ngaaseche mudzimba dzevanhu. Still Zungundi uyu haasi haana alright. Ndingangoti chakakwanisa kuti ngatiseche dzimba dzekwandoro chete because tikazosecha dzimba dzevamwe vanhu ndinozonzi ndaba. Wotarisira kuti kana mupurisa akusvika kunzi ndaba tabatsirwa nei? Hapana. Polisi kwatakaenda kwamurombedzi haina kukwanisa kana kuti iti alright chiendai nemumwe taive nemota yedu yatakaenda nayo kuti chikwirai nemapurisa 2 kana 1 zvake havana. Kusvikira tadzoka kupolisi vasecha sezvavakaudzwa. Chezuva iroro chadarika. Takutarisira kuti pamwe mangwana kuseni polisi ichafuma ichisvika pano sinzi takaenda kunoripota. Mangwana kuseni rakabuda rika masikati kusvika zuva radai so. Polisi yanzwa chavakauya vachitaura ina ndachandaiziva. Asi chinhu chavakauya vachitaura kwa zuva radai nekamota kavo. Mapurisa 2. Chinhu chavakafambira kusvika kuti tanzwa kunzi tanzwa nemakuhwa kunzi mune makaita noise nezuro. Sabhuku vakabva vasvikawo nguva iyoyo. Ndokusiya vakomekedza kuti Sabhuku hatisi kuda noise, udza vanhu vako kuti hatisi kuda noise. Sei vari kudaro? Hanzvadzi dzangu dzanga dzasvika. Asi chinhu chavakafambira vana kufambira noise. Vanga vauya kuzoona kuti kochiko. Asi vakati nemimi hanzvadzi dzacho dzasvika. Hatisi kuda noise. Sabhuku udza vanhu vako kuti hatisi kuda noise. Polisi ndobva yakwira ndokudzokera. Kuvabvunza kuti ko alright tikuzvinzwa zvenoise ko mwana tichagadzirisa. Polisi yakwira yadzokera. Zvisinei yangwanga akasheka uri musi wechitatu manheru. China ndo chakaitika izvi. Friday vanhu vangomuka kana kuti uzive kuti help ipi yakabatsira maybe pa 3 days idzodzo dai mwana wangu akatsvagiwa zvine musoro angadai akawanikwa. Kusvika musi weSaturday mai guru vakauya kunoku vachindiudza kuti ndoda kubuda mangwana vakabva vatokwira bhazi kudzokera kuti ndakuenda asi havana wakaoneka. Kuti ko polisi yakabva yafonerwa kumanheru kwacho. Ivo vakakwira kuma5 kuseni. Yafonerwa kumanheru kwacho. Nai ofisa mukutibatsira nei matitidi zvino vamwe vakutokwira vakudzokera. Maiguru vamukutaura ndo vave kuSouth. Okay. Vamwe vakukwira vakudzokera. Polisi yakagona kutaura kuti hazvitadzise munhu kuenda kubasa zvokuti makashayiwa mwana. Muda kuti tikubatsirei nei? Hazvitadzise munhu kuenda kubasa paine nyaya yakadai so. Muri kuona zvichiita here? Polisi chaigona kutaura pamwana wangu irafu chete. Havana chavakabatsira panguva iyoyo. Kusvikira vanhu vadi vanyarara. Vanhu vanyarara. Musi weSunday kuseni. Ndo pakazouya amai MP na kansela. Handizivo hangu kuti angavatendai munoonawo zviri kuku ndiani. Ndo vakauya vangoona vasvika nevanhu vavo.
ndokuvatsanangurira sezvazvakaita. Ndavatsanangurira sezvazvakaita, vakati ndakutoenda nekupolisi. Ndokuzouya kwakaita polisi nepano. Polisi yauya ndokuzouya kwakaita polisi pano zuva radai. Vachizotsvaga kuti chii chiri kuitika. Vachizotakura vanhu vaifungidzirwawo. Kuti vangangodai vaine zvavari kuziva. Ndokutakurwa ndokuenda navo, ndobva tadzoka. Tadzoswa kuno. Kusvikira pakubuda mashoko ekuti vanhu vava nabamukuru, bamukuru veapa nabamukuru vakabva kuSauti. Mwana ashaikwa chitatu china Friday. Maiguru vachizodzokera mangwana acho, vanga vasatsike pano. Kuchicheno nonzonzi vaonekwa kuBhawa, kuchidoka vanodzoka kwadoka kuBhawa. Vaonekwa kuBhawa vanodzoka kwadoka kuBhawa. Kusvikira musi weSunday pakatanga kuuya polisi. Vanga vakutaura mashoko ekuti sitakuda kudzokera kuSauti, dai mwana wayo akangowanika kana mangwana because ndokutoti tigone kudzokera. Zvisinei vataura wedhi iroro. Ndokubva vamuka mangwana acho vachiti right. Takafamba nezuro kumuprofita ari kuko, akati mwana tinogona muwana kusaidi kurukova. Vanhu vakati anzi papi, anza akusaidi kurukova ikoko. Angava vari kuti angava akaenda nei kurukova. Muprofita bamukuru vakati anzi muprofita ari kuti inogona iri njuzi yakamutakura. Anogona akatakurwa nechikwambo chomumusha. Anogona akatakurwa nesengu. 3 mastatement avakataura. Vanhu vakati alright, ngatichimbofambe. Saka muprofita anga anzi anouya kuma12. Vakati alright, ngatichimbofambai vasati vauya timboenda kurukova kwacho timbonotsvaga. For sure ndozuva rakawanika mwana wangu. Mwana wangu awanikwa kusvika polisi, ndopaikazoita serious. Voye votakura mwana vakuzoitawo zvavari kuita nhasi. Asi ndinokondema kuti vakaregerera mwana wangu kubva pakutanga. Dai vakaitawo serious nezuva ravakatanga kufonerwa, vangadai vakawana mwana wangu. Ndiri pakutsvaga mwana wangu musi waashaika. Ndasvika kumba kwababa kuZasuku. Hakuna akagona kugamuchira kuti ndiri kutsvaga mwana wangu. Vanhu vakaramba vakanyarara vakanditarisa. Kusvikira nhasi pamaiguru vangu, ukabvunza zvemwana ivo varipo, uchibvunza mwana wavanositamba naye kuti naiwe Shanti hauna kumuona here, vanotaura kuti siyanai nemwana wangu munomupa mamhepo. Ukabvunza mwana ari ega, ndakamubvunza Nyasha hauna kuona mwana wangu here, Shanti hauna kumuona here, anotaura kuti aiwa handina. Hausi here waidya mahingi nemwana kuti anga aina juju. Ko iwewe waiitei? Ndaitema hangu ndega. Saka andinobva ndatadza kuziva kuti saka zviri kumbofamba seiko. Ko chii nanhasi yangove nyaya yekutongoti mwana akatofa. Mwana akawanikwa akatofa. Vanotaura inini hangu handina kukwanisa kusvika ipapo kana ndionewo zvangu kuti zvakafamba sei. Asi vanotaura vanoti mwana ari kunzi anga akatobviswa mapatsi pamuviri wake. Saka handinawo zvandichaziva. Kusvika nhasi polisi iri kungotenderera. Yakagona kubata vanhu 3 vakaendeswa vari kufungidzirwa tisati tanzwa nyaya yacho kwairi kuenda. Kusvika nhasi vamwe ndo vari kunzi vane zvavari kutaura kumiruko kwavaenda nemazita evanhu. Saka ameno handina zvandichaziva. Asi mwana wangu akatouraiwa. Ari kunzi akawanikwa akatopiswa muviri wake. Asi hembe yanga yakapfeka haina kupiswa. Hatiziva kuti vakaita zvakaita sei. Asi pane vari kufungidzirwa vacho vakatorwa nemapurisa, tingati ndipo pane munhu akashina kudaro zvokufungidzira. Zvekufungidzira zvitori nekutozi inini pachangu nemaitiro avo nditori nehopu iyoyo.
because maitiro avaiita aitongoratidza chero kumunhu asvika zvake kuti izvi hazvina kunaka izvi. Saka kutsvaga kwakasara kuchiitwa avo vekusouth vaenda maiguru vakatoenda vakatosiya vanhu vachitongotsvaga mwana. Iwo murume wavo akaendawo here kuti akasara ndiyewo kuzotaura kuti takuda kudzokera kusouth dai zvedu tangowana mwana chero mangwana chauswera mangwana tiende. Inini ndirambuya vemwana akashaikwa pano. Mwanasikana wangu ndiye akabereka Shandero. Ndofunga inini ndinogara kuTengwa kuBijest. Ndatobva kunodhirivhara zvinhu zvandanga ndasona. Ndaneta mukadzadza kuma10 ndatotowa makumbo angu ndikati arga ndizorore. Ndovandakanzwa pafoni pangu pachiswa komi bag makomi bag 6. Ndikati iwe Zeki ndipe foni yangu iri papo iyo toona kuti ndiani ari kukanda makomi bag. Ndobva ndaona kwasi ndameshanda ari kukanda makomi bag. Koenda kukanda makomi bag this time. Ndokubva ndafona ndopa akadaira achingochema kuti mama ndashaya mwana wangu. Kubva kuma5 ndiri musango izvo ndikutsvaga mwana handisi kumuona. Ndofunga ndakaita shemu ndikati iwe ko zvaita sei. Akati handisi kutomboziva mama, mwana wangu atowa mwana waatete akati Shandiro hande kunotamba, vaenda kunotamba kusvika ndakuzotirega ndinotora mwana wangu ageze nguva yafamba. Ndaona mwana waye hakuna kusvika nanhasi ndikutsvaga mwana handisi kumuwana mama. Saka ndakatora waridi akanyanya ndikati naiwe ko zvinondozvigona sei. Ndofunga airtime yakabva yatopera mufoni. Ndakasumuka ndikamhanya panext ndikatenga airtime ndikadzoka. Ndokumufonera zvakare ndikati wazodii. Akati mama nanhasi mwana wangu hapana. Ndikati ko mhanyai kupolisi. Akati mama polisi yafoniwa yati tinouya mangwana na8 o'clock. Ndikati zvinondozvigona sei. Ndofunga ndakatora kushushikana nguva refu. Ndipo pandakazobvisa hanzvadzi dzake idzi ndikati manje kana ndikati regai ndiende inini ndogona kungosvika ndongoti ndiri kugara neuye hapana option kuti tibatsire mwana kutsvaga mwana. Chiendei mimi wakomana mukasvika munobatsirana kuti mutsvage mwana. Ndokubva vakwira vana vangu vakomana 2 wokutanga newechi2 uyu ndowechi3. Vasvika pano vatozongofona vati mama situation iri kuno yakaoma. Ndikati ko zvakare zvikanzi mwana hakuna izvozvi kusvika kwataita tabva tangotumiwa polisi yabva yangouya kuti pana patisi kuda noise. Saka tatadza kuziva kuti saka toita sei kuti titsvage mwana. Takungofunga kuti tichingotakura wedu tiuye ikoko. Ndakatora kuchema panguva ndikati vakomana musadaro. Muri kundiudza here kuti makundika kubatsiridza kuti mutsvage mwana awanike. Vakati mama zviri kunoku hakuna kana option yekuti tione kuti mwana anowanika. Ndofunga zvakaramba zvakandishungurudza mukufunga. Ndikati vakomana itei plan. Ndofunga rari mangwana racho ndipo pavakazoti pari zvino izvi pauya kansela naMP ndova tichiri kutaura navo. Kusvikawo kuma 4 vakati aiwa vati polisi iri kuuya. Ndipo vakazoti polisi mama yasvika yazotakura vese vemumusha macho vaenda navo apa vadzoka. Ndikati kudai zvafamba zvakadaro. Saka panguva yese iyoyo ndokubva ini ndati alright regai ndichitsvaga mari ndiuyewo ikoko ndione kuti zvinodii. Ndokubva hanzvadzi yangu angauya nevana vakati simbomira timboona kuti kuno kwakamira sei. Ndikati alright. Ndofunga vakaita 2 days vakomana rechi3 ndopavazondifonera vati asisi pane vemumusha macho kubva vatakuwa nepolisi pane vemumusha macho vari kuti vanogona vaine kwavakafamba vakati pane muprofita ari kuti mwana anogona kubuda. Ndofunga hana yangu yakanyaruka ndikati kudai zvanga zvadaro ndangoramba ndakupfugama kuti dai Mwari matibatsirawo mwana wangu awanika ari mupenyu. Ndofunga nguva iyoyo bhuti vakati izvozvi tiri kutofamba saka tatongoona kuti regai titange tapinda murukova macho vakomana vaenda kunotora muprofiti wavo. Panguva iyoyo foni yangu ndobva yapera moto. Ndokubva zuva radai sora kuma2 ndazoona mwana atumiwa kubva kuchikoro ari kutoya ndiye kuti zvanzi vakomana vari kuvafona vati mwana awanika akanga akaiswa pagadheni ababa wacho mumvura asi akasungwa netambo. Ndakatora kushushikana. Ndopa vakati pandakatora tichisa komi bag afone ndobva afona. Ndikati ko wati kudii. Akati mama mwana awanika asi nguva inoiso takamutarisa ari mumvura polisi yati iri kuuya akamoneredzwa netambo. Saka tisi kunyatsoona kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndikati
Nondodi ndofunga ndakazongomanikidzira apo napo kutsvagawo mari yechikwereti ndokukwira kuti ndisvike pano. Ndasvika muchinhoi ndokubva zvanzi aiwa bhodhi yatotakurwa yakuhospital. Ndobva ndangosvikira kuhospital ndokwandakazoona vamwe vese variko. Taonawo paye zvikanzi polisi ikati mwana chimiro chaainacho anoratidza kuti dzavaiti tambo dzakasunga mwana hadzisi tambo. Matumbo aitobva mudumbu achimoneredza mwana nemvura iyeye yanga adi akandiwa mumvura. Zvinhu zvakatora kundishusha kundidzimba zvakanyanyisisa kutarisa vana vangu vana vadiki ye mukuwasha wacho mwana mudiki wangu wacho mwana mudiki vese kana ane hopu yekunyasosimba pakugona kuti ataure. Ndinoona kuti chiitiko chakaitiwa mumusha uno vakatokutarisa kuti pana Saki naSafi hapana anogona kuti awane action yekuti aite kuti vatitorere mwana. Ndofunga zvakandishusha kusvikira takazokwira kusvika tasvikawo pano ndingonzwa nyaya ndiyo yemusha mavo vanongotaura kuti amai guru yapo mama havasvike pano tiri pakutsvaga mwana. Polisi yacho chaiyo yemuno ndakatora kuishora kunyanya pakuti vakati ndafona vakati tanzi na8 zvandapiwa muneighborhood kuti endene muneighborhood vakusumudzwa futi yeSafira naSaki kuti fambei mupinde muraini mutsvage mwana. Pari kunzi pana amai vamwe vari paseri pemusha wakashayikira mwana womwana wangu vakati rangu dho handisi kuvhura mangu mba hamusi kupindwa mune mwana womwana wangu arere umu anozomuka saka handisi kuvhura dhori. Saka zvinhu zvakandibata kunyanya kuti kudai ndaive padhuze imomo ndaizopinda pasina kukundika. Chinhu chakazondipa shungu kunyanya nezuro ndobva pakokewa musangano kuti pane musangano mukuru uri kudiwa vanhu pandoro kutaura pano. Vanhu vaungana nezuro tikutarisira kuti pamwe tida kunzwa kuti vanouya kuti nyaradza kuri nani. Ndofunga ndandakagarapo wauyawo polisi yagarawo apo wasumuka wamira panapo nyaya dzaakutsanangura dzadze kuti vasungwa vari uko tauya kuzoti vari kuda kubvisiwa bail. Saka vakabvisiwa bail hameno kuti vanhu munozvitambirawo sei kana vaburitswa musazowani chekuita navo vemutemo vanoita vega. Ndakanzwa ndakagarapo hana yangu ichiyaruka kuti vari kutaura zvine chokwadi here mapurisa aya kana kuti vari kuti kudii. Bail inebvisiwa pamutumbi usati wavigwawo mwana mucheche 2 years October uno ndokuti mwana akwanise 2 years wenzi vari kuda kubvisiwa bail. Saka musazowani chamunovaita. Zvakandishungurudza kunyanya. Ndofunga takaramba ndakazosvika pakusumuka ndikavabvunza mubvunzo kuti ndizvo here kuti munhu washayiwa mwana kuma4 meti tinoyana 8 mozoti tsvagei mwana wenyu megana hatisi kudanwisi. Ndofunga ndakanzwa kushushikana ndakanzwa kushungurudzika. Ndofunga ndichibvunzisisa pamwana womwana wangu kuti chii chakanyasomboitika. Vari kuti panguva ino hatina umbowo hwakakwana asati aenda kupostmortem nokuti panguva ino ari kuoneka kuti akabviswa mhino ari kuoneka sekuti pamatumbu ndaari kuoneka kuti matumbu akazongosiyiwa ari kunze. Vanoratidza kuti vakacheka nhengo yake ndokubva vanopinza ruoko varatidza kuti pamwe ndokuburitsa kwavakaita vachiri kupanika nokuti mwana hasati atoenda kupostmortem yacho iri kunzi iri kuitwa musi wa14 November. Saka zvese izvozvo zvinhu zviri kushungurudza kunyanya kuti alright ndizvo life yerudzi wakadai mwana wangu anoirarama sei mumusha wakaipa wakadai so. Zvinhu zviri kundidzimba zvinhu zviri kundinyanyira kundishungurudza mukati mekurarama kwenyu. Tongoti kwenzvimbo ino kubva kupolisi yacho. Ndofunga pane wazouya nhasi mota yatomira pane iyi mumwe mupurisa waandiratidza kuti mama muri kuona mupurisa ndiye ane rufu womwana wangu ndiye waiwe asitaura rafu pamusoro pekuti ndikandichemi wamupurisa ndibatsirewo mwana wangu hatisi kuita izvozvozvo hatisi kuda nwezi chete tsvagei mwana wenyu wotoenda. Saka toti polisi iri kushanda here kana kuti haisi kushanda. Ndozvandakavabvunza apa ndikati muri kuda kuti tishore here kuti hurumende haina kutisira mapurisa akanaka nokuda kwemaitiro erudzi wakadai munopuwa basa asi motengwa. Zvaradza kuti polisi yemuno yakatengwa kuti mwana womwana wangu anyangarike. Dai yakaita serious aida kuti mwana akaenda kupostmortem anogona kutowanika achinzi akaurawa pamwe kubva kwemazuva anoverengeka
vanhu ava kutoona kuti tichibuda nemwana kubuda ndokwavaitariswa kuti vada kubuda nemwana kuenda South Africa asi kuti tichabuda hazvichaita tichingotora zvinhu zvedu ndofunga nezuro takaswera tiri worried nenyaya yakauya iyi ndofunga vese veruzhinji venharaunda ino vakaramba vakati vanhu ivavo mukavaunza muno zvamagadzira hazvichisiri vachionesa kuti munofanira kuchengetedza vana pavanoenda kuchikoro nekuona kuti 30 minutes mwana wangu ari kutamba papi ndikati zvakamboitika kunyika yekupi yekuti ndoswera ndichifudza mwana panzveri ndimushandire aje agute ndoswera ndakufudza mwana zvinobuda here nokuda kwokuti hamusi kupa mutemo wakakwanira mukati mevanhu vari kuita tsika yakafanana neiyi svika vakazoti aiwa takuenda tichadzoka nevakuru vedu muzodzowo zvichemo zvamutaura mubvunzo yandawana pano ndaita mudiki nayo ndokubuda kwavakaita nezuro voenda zvinhu zvakaramba zvoshungurudza ndichinamata pazviri kuna Mwari kuti Shandero kune akabata ruoko hwake pamunyama yako teerana naye ndofunga nhasi kuseni kuno pakufoni wangunzi pane munhu ari kutaura mheno pamhira apa ndiziye zvekuno ndinobvo kurefu ari kuti ndine kuziva kwandinako ngavauye vandibvunze izvezvi ngavauye vandibvunze izvezvi kutaura kwatiri kuita ndekwavasumuka vanhu vese vakumhanyira ikoko kunonzwa kuti nemapurisa avazofonerawo ndokubva vazokumbidza vaita nzeve nhete zvanhasi ndovayambuka okuye kunonzwisisa munhu uyo ari kuti ngavandibate vauye titaure information yandiri kuziva nokuti vanhu ava vakatobva ikoko vakayambuka havana kukwirira kuno havana kukwirira mheno yepapa vakanokwirira kumberi uko mukadzi ari kutaura ari kunzi amai guru ari kuratidza kuti ndiye akaenda nemapatsi emwana womwana wangu kana kuti asi matauro ari kuita kuti achiri muHarare mukadzi uyu asati atoyambuka kuenda kuSouth Africa varidzi venzvimbo ino vacho vava vemushauno wokuandoro ndizvanhu vasingotaura naivo vaya vachiripo ava vachiripo saka izvozvo zvinhu zviri kundishungurudza nekundibata chiitiko ichi ndaita mucheche ndotarisa kuti vana tangu taita tidiki nhamo yacho yandinaye nehama yacho pandigere pano nhamo ine vana vacho vatorewo mwana zvanzi taita seiko ndinozvibata papi ende ndakazviiso papi ndashungurudzika biyangu yedu batsirei wo kuziya kuti ye zvinezvi takaenda kukoti muswe iko takaenda kukoti paya tasvika kukoti zvikanzi takangogara kudai tozongona bedu noti takaita zvikwata mukati mevanhu vekwandoro mune vari kusapota mhondi mune vari kuchema saka isi tiri kuno kune vari kuchema nekune vari kusapota ndokubva vazongoya kusapota paya zvikanzi nyaya iripo ndeyoti vakomana hanzi vatoburitsiwa vanzi vakutoda kuzotoonekwa saka tizvizonzva taakunonzi vakatotenga loya ikoko kuti riburitsise vanhu vavo ndikati loya nokuda kwokuti tine nhamo hatina chatinacho abedu akushanda nemari saka tozvidii takungoramba taane kuchema tichati kuurayiwa toti kutsitsiriwa pamusoro pazvo nokuda kwokuti hatina chatinacho nokuda here kwokuti polisi haisi kubatsira asina mari nhasi takunzwa kunzi pane maodhi atumiwa apa kunzi hanzi vari kuti kuri kudiwa 500 US kuti vakwanise kuitwa bhero saka veve vari kuti vekwandoro kune vakatsamwa zvokuti vanogonosvika vakaurayiwa saka bhero iri kungoburitsiwa vakutoshiftiwa kuiswa kuHarare vachizotongwa vachibva kwevasuya kuno kusvikira nyaya dzavo dzapera saka nokuda kwenhamo ndizvo here titi kuurayiwa mwana tepinda futi kutsitsiriwa kuti nyaya yavanhu havengonzi yakapera for sure varivo vanenge vaine metsi dzavakaita pamusoro pemwana womwana wangu tatambura vanhu vaMwari kutadza kuziva kuti orai saki wacho chainacho hapana kana mukatarisawo pano chavo chashamisira hapana kamwana kacho ndiko iko kaikagere paya hapana nechiripo saka toti chii orai tozvibatawo nepapi hatino vakakwirira vateti aiwa pamwe anetisumudzira zvakuti abedu vabvisa ma500 US hatina vanzi aiwa zvinoitika ndezvoti mimi mukaenda ipapo mande ndiri kunzi muzodzoka kukoti musi wemande saka imi mukasvika loya ravo rikamira rikati tikukumbira bhero imitewo renyu loya rirambe bhero mari yeloya yacho teiwana kupi hatina uchatinacho kuratidza kuti tiri kuda kungotsitsiriwa pamusoro pekurwadziswa zviri kurwadza pane mashoko andisina kuzobvunza hangu mama ekuti mapurisa akauya achiti pasaitwe tambonzwawo zvakare nemakuhwa kuti panenge pakatomborwiwa chii chaita kuti vanhu varovane pari pafesti yekunzi vanhu vakarovana neandisipo handina chandikuziva zvangu kwesoko asi pakuzonzi vakazoya mapurisa vasiti hatisi kuda noise ndeyekuti ndatuma vana kubva kumusha uku kuti vakomana chiende munobatsirana nemukuwasha wenyu kuti pamwe dzimwe dzenguva zvingabudise mwana mukasvika mukatoro uyo akatora mwana bamba
anogona kuburitsa kuti chi mwana akanengera vasati vamboti vagara pano kwemaminutes mapurisa anga asvika kuti panapa hatisi kuda noise nekuda kwokuti vemuno mumusha vane communication nemapurisa avo enzvimbo ino kuvhariridza nyaya iyi svika vakomana vakati mama isi taakudzoka kumba chekuita hatina tavharwa ende hatina kana wokubvunza kuti titore information chaiyo hatina kusvika vakomana vevangozogarawo kudai kuti ameno mapurisa akawazoavoida noise yekunzi kuno kwauya vanhu vari kuda kuita noise be akawazoavoida asi kuti vagone kutsvagawo mwana wangu achiri mupenyu vakazvitadzirira. Saka semaonero enyu imimi enyu hamusi kuinvestigata kana kudii mafungiro enyu chii chatingati ndo chakanyatsotora nzvimbo kufungidzira kwenyama munhu wese ano mafungiro ake ndanyanya kuva wekure ndiri kutaura kubva mukaroi kupinda mutengo kuenda kubijesti kure saka ndaita wekure zvokuti muno muzvitsva ndakatojadhagare muno nokuti hasa ndambotsika nyika ino kana ndizive chiitiko cherudzu ndiri kuzvitora ndichizvona ndaita mucheche mudika akanyanya kuti ndizive so kuti nditaure hameno pamwe masabhuku emuno kana kuti vakaona pana mbuya pane muzukuru aripo aenda ukoko nambuya vemwana chishashu wangu mwana komana ndo vakaona ndo vakauya nenguva kuti vaonewo zvaiitika imo muno nematara aigarwa ini ndakazongouya mwana achinzi Oshaikwa ndinoshayiwa ndiri kuperewa nechekutaura chiitiko chandakaona muno handisi kuziva. Tomboseya hedu zvemwana ndanzwa muchiti mainamata muchinamatira kuti mwana kana paine zvawakaitwa rwisana nevanhu vako imimi pachenyu muri muprofita here? Saka munogona kunge muine information yamusiri kuda henyu kutaura nesu nekuti ndeye pamweya asi hamuoni kuti zvaigona kunge zvakanaka here sofa kuti tingoone kageneral knowledge kezvamuri kupiwa kuti izvi zvinhu zvakadai. Ini pamuri kundoona pano ndiri mwana womupostori kwaJohani Maranga so postori kwaJohani Maranga habate chinechi zvamunoziva mese asi ndisinzva chiitiko chemuzukuru wangu ndakakumura soo ndakati chechi ndinokuwana nanhasi so hansati ndanhonga kuti ndiipfeke ndokumuka ndisimhanya nemusango ndichitsvaga kuti mwana wangu aenda nezveusiku here aenda nei ndokubva ndanza amai mirai mwana haana kuenda nezveusiku mwana waenda nemunhu mupenyu ari kufamba so asi munhu watakura mwana wenyu pari nguva yatiri kutaura hasatauraya mwana waye achiripo kudai zvagona kumhanyiswa mwana hasatauraiwa amai ndikati wafamba sei nzvimbo ina handiziye mukuru wangu asi ndichisvika pano vanga varipo ndichisvika pano vanopupura kuti ndakachema nemwana wangu mba ndikabuda ndikamira apa sokuti ndikapeka ndikaona diagram yandaipiwa ndiri kuruhurungwa kubijesti kunzi amai musho wamwana wenyu wakamira kudai wamira kudai musho wamwana wenyu fanika rodi kari kukwidza kanzira kamuri kuona kana kakapiwa ndiri kuhurungwa kanzira kari kukwidza kudai pane musha uyu wakatarisana nemusho wamwana wenyu ndipo pabvira vambo yemwana wenyu paita mukadzi mutema ane kumaziso kwakashinga ane ruoko abata pamwana wenyu achizonopira umwe kusvika azonopinda mukati mevarume ndaona vabereka mwana kumusana vachifamba asi zvino matara avanawo vane matara ekuti tomuita sei nokuda kwokuti ndaenda ikoko ndichitsvaga izvozvo ndobva zvanzi munamato ngatisipise munamato vasabude nemwana kuenda kuSouth Africa mwana vaida kubuda zvokuti vakaenda kuSouth Africa mwana anyangarike muno kutadza kutongozikanwa kuti mwana akafamba sei ndokuramba takasunga neminamato kuti mwana asaende tichihwisa kuti kuda mwana angawanika ari mupenyu asi nezuva rekupedzisira ndapuwa mazuva matatu ekuti amaimbonamatai ndakatsanya nemunin'ina wangu zuva rekutanga rechi2 rechi3 tichizodzokera ndichisvika ndakatambidzwa mucheka mutsvuku ndikanzi amai oyu mucheka uyu ndokubva ndatambira svika ndiye muzukuru wenyu wandakutambidzei ndikati tinotenda zvikanzi zuva randakupei nhasi rechitatu ndofunga dzanga dzanguva dzino ndikati ishe mwari wangu zvikanzi mwana uyu wandakupei ndiye muzukuru wenyu asi mukasvika pamuti wamuri kunamata endai munosungirira jira iri kana manosungirira jira iri mukanamata munamata mukazonzwa shoko rinenzi muzukuru wenyu awanika torei mupete jira iri morisa mumvura inotonhora moisa pasi pedombo ndopandakapiwa kuti
hakuna mupenyu anozotorwa munamato unoiswa pasi pedombo. Ndakati hongu ndazvinzwa, asi izwi rati chiregai kufamba zvenyu. Iroro ndezuva rekugumisira rakaurayiwa muzukuru wangu muno mumusha. Asi nguva yatiri kutaura nemi ino nhasi, mwana haasisipo mukati menhandare mumusha maakatorwa atobudiwa naye wamudandare rinonzi reHarare muimba hombe ari kupfungaidzwa nemishonga. Ndikati ho, asi kana mazonzwa shoko roti mwana awanika mondipetera jira moisa pasi pedombo. Ndofunga ndakazosumuka ndakazosvika kumba kumazuva arodai mwana akubva kuchikoro ati ndatumiwa taurei nemukomana kutoti mwana tamuwana mama asi mwana akafa. Ndikati zvisinei tinotenda Mwari nokuti mutumbu womwana wangu waida kushiftwa kuenda South Africa usazowanikwe muno muZimbabwe. Asi nokuda kweminamato Jehovha Mwari vakadzosa mwana wangu. Nhasi ndinotenda tikutevera mutemo, ndikuziva kuti shande varipo kuchipatara achava acharadzikwa pasi. Zvisinei vangatidya havo nokuda kwokuti vane mari dzavo zvinhu zvavo vachiitisana kusvika maveburitsana hazvina mhosva hazvo. Mwari ndovanoziva. Ndiri kuchema asi nderuzivo hwandakapiwa ndisingazive dandare remusha uno. Vanga varipo musi wandasvika pano ndakachema ndikasumuka ndikamirapo ndikati enaro ndikatora foni ndikanofonera munin'ina wangu ndikati zviye zvataibata ndazviona ndozviri kuno. Akati sisi mati kudii? Ndikati ndozviri kuno. Zvadaro so musi wataenda kukoti ndofunga ndakagarapo takamirira kuti mota iri kuenda. Ndakamuonera Zambia yangu kuda nguva yandakati iwe foni yangu haisina moto, chindipewo yenyu kana isibata moto ndogona enda nayo kuchinhoi, kana mandipa yenyu ndoenda kuchinhoi. Iwewe mosara neyangu mochajisa ichochi chibhatiri chadona apa ichi ndicho ndakati wochajisa zvibhatiri zvangu 2 izvi yangu inochajisa yenyu haichajisa. Nguva yatakangosumuka apa kuti ndasumuka kuda tasiya foni pacheya nanhasi foni haisi kuwanika musha uno. Handina kana line rokuti ndibatiwo vari kumusha nhasi kuti pandimire nhasi ndiri papi handisina line rakabiwa. Ndofunga kuti vakaba foni vasifungidzira kuti vaba foni yasaki vamubatira information, asi vazuza kuti line iri mufoni nderangu, foni ndiyo yasaki. Zvinongoshungurudza zvese. Ndigere so kwandakabva vaziya apo ndikwandatarisa kuti pamwe vankakwanisa kunditsvagirawo mari yekuti kana zvapera ndodzokera. Hapasina vanongoti ndo kana vakazama namba dziva vanongoti hameno havasi kubatika line rakabiwa munomusha futi. Hana chandichaziva. Mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurwa nevatauri vakasiyana-siyana. Ticharamba tichikupai nhau iyoyi kusvika mwana azovigwa, tichikupai maupdates ekuti zvinenge zviri kufamba sei. Ticharamba tichikupai nhau iyoyi semawiro ainenge ichiita, semanzwiro amaita kuti pane mumwe munhu ati aroda kutaura, toda kuti tiedze kuona kuti anobatika here kana kuti vaendako vanenge vachinzi chii. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.